welcome to my YouTube channel. So let's get into it. Our first topic today, we are going to talk about breast milk, breastfeeding, since we are still in the World's Breastfeeding Awareness Week. All right. So topic yedu yekutanga, we are going to talk about sei vakadzi vamwe vachinonoka kubuda mukaka. I know it's a cause of concern. Why is there a delay in milk flow in some women soon after giving birth? All right. Tichatotanga. Number one cause is hormonal factors. I'm sure kana tichitaura nyaya dzevakadzi tinowanzotaura kuti mahormones akazodayo mahormones and hormones. So which hormones are at play here? Now, one thing that you should understand is during pregnancy, pane hormones anenge akakwira, talk of estrogen, talk of progesterone. So these hormones manje ane kakusuppressa kaanoita the hormone inogadzira mukaka. Hormone inogadzira mukaka rinonzi prolactin. So estrogen will be at play, progesterone will be at play. Hormones aya anenge ari responsible for kuvandudza mazamu ako kuti agova good for breastfeeding. Sezvamunoona mamwe mazamu anogona kukura, chero akasakura usingamaoni, mukati mutsinga dzinovandudzwa, nyama dzemazamu dzinovandudzwa, nipu chaiyo inovandudzwa. So these hormones will be at play. Estrogen and progesterone anenge ari at play. So zvinozoitika ndezvekuti they are produced or they are secreted by the placenta. Soon after delivery, chinobvisa chatinoti chivakuru, the placenta. Kana tabvisa the placenta, these hormones are supposed to go down. Anditi mahormones aya anofanira kuenda pasi. Kana aenda pasi ndiko kuti prolactin itange kukwira inova inogadzira mukaka. Saka panogona kungoita a delay pashift iyi yekuti progesterone, estrogen zvambodona pasi, prolactin yokwira. Saka delay iyo inogona kuitika from a few hours to a few days after delivery, inogona kuita kuti mukaka unonoke kubuda because prolactin ndiyo inogadzira mukaka. Reason number 2 is delayed or infrequent feeding. All right. What we say is within the first hour, mwana anofanira kunge atoiswa pazamu. Aditi mwana anofanira kunge aenderei pazamu within the first hour. It's because it is within that first hour mwana panenge achine energy or enthusiasm or mahlabusani ekuti aite suckle the breast. Kana kuti infrequent feeding. One thing that I want to tell you is chino chikuru chinoita kuti mukaka ubude is suckling. Kuyamwa kunoita mwana mukaka ndokuti kunoita kuti kazhinji mukaka ubude. Why do I say so? There is what is known as the let down reflex. Let down reflex inongoshanda kana mwana achishanda. Mwana achingono atacha pazamu, achingoisa gamu yake pazamu kuti atanga kuyamwa. There are certain nerve impulses dzinotumirwa kubva kuzamu rako dzichienda kubrain. Anditika brain dzakutoudza kuti tatotanga kuyamwisa. Anditi from there pachareleaswa a hormone inonzi oxytocin. Oxytocin painoreleaswa inodzoka kuzamu yonosvika yosqueeza mukaka unoonenge wagadzirwa neprolactin. Saka the role of oxytocin is to squeeze the milk. Saka kuenda pazamu kwemwana kunoita kuti mukaka ubude. Saka kana mwana akanonoka kuenda pazamu for some reasons yekuti probably amai avatanga kubleeda soon after giving birth, kana kuti mwana wacho anonoka kuchema, we are trying to resuscitate, izvozvo zvinogona kuita kuti that quick signal yekuti mukaka uye itinonoke. And infrequent feeding, pane vakadzi vekuti anenge achinzwa kurwadziwa. First time moms, it may feel uncomfortable, but then gain some courage and ogara pasi woyamwisa and make it as frequent as you can, 2 to 3 hours. Every 2 to 3 hours keep breastfeeding. Don't go by the clock anyway. Chero paari kuudira ipa mwana mukaka. Izvozvo zvinoita kunoita kuti mukaka wako unge uchibuda. Anditi izvozvo zvishoma zviri kubuda mazuva ekutanga yatinoti the colostrum. Anditika mukaka iwoyo uri very important kumwana and is rich in antibodies. Unoita kuti mwana wako akure zvakanaka, afight against infections. Tushoma twamuri kuona turi kubuda umo
we call it colostrum. And mwana wako paanozvarwa kadumbu kake kane kachiri kadiki size of a berry. So give them mukaka iwoyo as frequently as you can. This will improve your breastfeeding flow. Reason number 3 inoita kuti mukaka udelay is mode of delivery. Vakadzi vadeliver ne-C-section vanogona kuti delay kuti vatange kubuda mukaka. Why? Because pane yatinoti delayed skin to skin contact. Uchati iwewe wazvara mwana wako abudiswa kashoma kuti vanomisa padumbu, unoradziswa mwana wako oendeswa pasafe place, vosara vachimbokusucha handitika kukusona. From there wombopiwa time yekurecover until wazopiwa baby. Delay iyoyo inoitika ye-skin to skin contact inogona kuti pave ne-delayed milk production. Skin to skin contact also trigger again that let down reflex. Yandataura kuti oxytocin should come down handitika. Then imwe nyaya inenge iripo inyaya ye-fatigue and pain. Vakadzi vanenge vazvara ne-C-section vanenge vachirwadziwa. Saka kurwadziwa kuri kuita mukadzi kunogona kusuppressa prolactin. Mukadzi kana ari in pain, that hormone responsible for kugadzira mukaka rinogona kusuppresswa. Saka izvi zvinogona kuita kuti tidelay kubuda mukaka. However, a woman should still breastfeed, and there are also ways that unogona kukubatsira nadzo to promote that comfort kuti usanyanyisa kurwadziwa ugokwanisa kunge uchiyamwisa mwana wako mukaka. We also talk about stress chayo, maternal stress and fatigue. Of course, we've talked about fatigue kunana mai C-section, and also stress, especially kuma first time moms, and anxiety, fear of the unknown. All right, so now I'm a mother. Will I be able kunge ndichiita zvinhu izvi ndichazvikwanisa here zvekuyamwisa? Saka stress iyo inogona kurelease ma stress hormones. These stress hormones dzoenda dzonosuppressa the hormone that is responsible for milk production, which we call prolactin. But still, with the breastfeeding, you also need support. And this atisikura kuti stress yoyo haikundiki. Stress iriko and inokundika. So you will still need support. You will still need some counseling. You will still need education as to how then can I overcome this. Yeah. So we've talked about mwana anofanira kunge achipiwa mukaka in the first hour. How about in conditions sakaita sekuti the mother has been separated from the baby? Of course, there are those situations that the baby and the mother can be separated. Probably soon after delivery, the baby did not adapt and adjust well and may need to be admitted at the nursery or in the neonatal intensive care unit. So there is separation somehow. The baby has been admitted and the mother is here. So there is a delay in breastfeeding. All right, the baby has been admitted and the baby cannot suckle. So separation iyoyo inogona kuti even mwana paanozobuda or after recovery mukaka utange kunonoka kubuda, although the mother can be expressing, but we need that suckle. Anditika saka tinenge tichibetserana naamai kuti alright, amai ngavarambe vachiexpressa havo, mushoma wavainawo iwoyo ngavarambe vachiexpressa, supporting the mother, tichiita try kuti vasave stressed zvakanyanyisa until the baby recovers. Tichingoexpressa tichibudisa watinawo. Kana mwana arecover, mukaka unogona hawo kuzoti nonokei asi unobuda. Then pane nyaya ye-previous surgery, breast surgery, handitika previous breast surgery, maybe wakamboitwa operation yemazamu. Zvinhu izvozvo zvinogona kudelaya futi mukaka kuti ubude. Then we have got mothers who have got inverted nipples, conditions of the breast. And inverted nipple wachisi chirwere, but it's the type of nipple that you have. Kana chiti inverted nipple tikureva kuti nipple rinofanira kunge rakabuda riri kunze rakadaiwo, but inverted nipple rinenge riri flat and richita kunge rakatotarisa mukati in such a way kuti panoitika poor latch, mwana anokonwa pekuhandla. Saka izvozvo zvinogona kuita kuti tive ne-delayed latch and attachment yakanaka, zvoita kuti mukaka wedu udelayewo chero kubuda. But with support tichikubetserai kuti mwana wacho munomubata sei, because tinofarira kuti mwana aattache on the areola, akaenda kanoattacha peblack apple, supporting you, and also tichikubetserai we can use a syringe kuti tikwanise ku extract that nipple mbichana mbichana
izvozvo zvinogona kuita kuti nipu iyoyo igone kuita nani, chidzisewo matechniques akaita sekumasaja the nipu kuti rikwanise kunge richibuda, zvinogona kubetsera, though it can also delay the flow of milk. So then pane mishonga imwe inogona kuita kuti pange pachisodhileyiwa breast milk flow. Amai vanogona kunge vachitora tinoti dopamine agonist, anditi kana dopamine ikakwira maningi prolactin inoenda pasi. Mishonga iyi inowanzotorwa usually in conditions dzakaita sana Parkinson's disease. Yeah, mishonga inogona kudelaya breast milk flow. Then we also have vanopa vana formula, not just kuti tikuda kudiscourage formula maningi, but once you begin to give your baby formula, mukaka unogona kutotanga kudelaya. Anditi mwana akangotanga kupiwa formula, mukaka wako unogona kutanga kudelaya kubuda, because I've said chinoita kuti mukaka ubude is frequent breastfeeding and good latch attachment. Saka kana tikatanga kupa formula, panobva paita kuti pave ne-infrequent feeding and infrequent latching inenge iripo. Izvozvo zvaita kuti mukaka wedu unge uchidelaya kubuda. Then finally, of course, being a first-time mom, not because of stress, not because of fatigue, not because of anxiety, just being a first-time mom, tissue yako ichiri nyowani. This is your first time breastfeeding, the glandular tissues and everything. Zvichiri zvitsva, zvinogona kuti tangei sezvinhu zvinenge zvinogona kuti nonokei sezvinhu zvinenge zvichangotanga panguva iyoyo kuti mukaka utange kunge uchigadzirwa. Saka izvozvo kuti ungori amai vekutanga, zvinogona kuita kuti mukaka udelay kubuda. So guys, thank you so much for watching my first YouTube video. Please continue subscribing, commenting, liking, and sharing all these videos. Muramba mchingo subscribe nekukurudzirana from wherever you are, kwese koko ku Instagram, ku Facebook, ku TikTok. Please do subscribe to my YouTube channel and keep supporting me. And also to support me, don't forget kuti tiende kuno supporta my brands and no supporta Premier Wipes for all your baby wipes. And make it part of your preparation. All your baby wipes. My baby shops are all over Zimbabwe. Munowana my Premier Wipes, and keep purchasing and let's keep making our brand bigger. And also Baby Nest. Baby Nest, quality and affordable baby wear. Quality and affordable baby wear. Mukafambira downtown ukoko munonosvika pana kona Mbiyananda and Albion. Mukanopinda munonzi mu Oceans Mall. Mapinda mu Oceans Mall pa shop number 816 munonopinda munonzi mu Baby Nest. Mukapinda imomo mune ma basics ese enyu preparation yevana anditika. Zvinokubatsirai inotori plug enda kupai. But thanks for your first subscription. I love you all. Have a great day and great days ahead.